Vakapaka road. Tomwire makomo tinomudana Mwari wangu. Tomudana Mwari wangu. Tomwire makomo tomudana Mwari wangu. Tomudana Mwari wangu. Tomudana Yesu. Tomudana Mwari wangu. Tomudana Yesu. Tomudana Mwari wangu. Boda tomudana Marini. Tomudana Mwari wangu. Tomudana Marini. Tomudana Mwari wangu. Boda tomudana Marini.
imba, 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 ngoma saka imba, imba, imba iwe saka imba, imba, imba iwe ngoma. Baba sana iwe kuni, chichiko, sina mitoro, ikoko, sina nenamo. Mai kuimbira kwakanaka tinokutendai panguva ino takusvika panguva yekuti tiradzike hama yedu saka ndakupa nguva kuna mufundisi vari pakati pedu vataure nesu. Alright, toda kutenda gai tidzokere zvekare mukati mebhaibheri tiverenge mashoko ane chekuita nekunyaradzwa kwatiri kutsvaga kubva mukati meshoko raMwari. Pari zvino izvi toda kuti tishandise bhuku raJob chapter 21 vhesi ndeya wapa 22 kusvika pavhesi ya 30. Kandiregerera inini ndauya panapa, I still have a faith that I believe in. Pane zvimwe zvandicharega kuita zvamuri kutarisira kuti ndiite, saka ini ndichaita zvandinotenda. Zvimwe zvese munoita imi muri varidzi vazvo. Ini handiiti ivhu kuvhu, kana ndatopedza kuita semoni ndakutovhushika. Saka mondiregerera ipapo, kana mamuda kuita handina zvandokwanisa kuita nekuti handitendewo mazviri. Saka tichaverenga bhaibheri, tichinge tapedza tinenge takutodzikisa mutumbi wehama yedu tosvika pakuzorodza. Mwari ave nesu, Mwari atiitire zvakanaka. Job chapter 21 verse 22 ichidzika verse 22. Yes. Ndiani ungadzidzisa Mwari kuziva? Ndiani ungadzidzisa Mwari kuziva? Zvariye unotonga vari kumusoro. Yes. Mumwe unofa achine simba rake rose. Yes. Akafara chose ano rugare. Yes. Wedza dzake dzizere nomukaka. Mwongo wamapfupa ake wakanyorova. Right. Mumwe unofa ane shungu dzomwoyo. Asina kutongoravira zvakanaka. Right. 26. 26. Vanovata pasi pamwe vanovata pasi
pamwe chete paguruva honye dzinovafukidza vose. 27. Tarirai ndinoziva kufunga kwenyu namano akaipa amunondifungira. 28. Nokuti munoti imba yomuchinda iripiko, tende raigarwa noakaipa riripiko. Hamuna kubvunza here vanofamba nenzira? Hamuzivi zviratidzo zvavo here? Verse 30. Kuti munhu wakaipa unodarikwa pazuva renjodzi here? Kuti vanobviswa pazuva rokutsamwa here? Verse 31. Ndianiko ungamuzivisa mufambiro wake pachena? Ndiani achamutsiva zvaakaita here? Zvino unotakurirwa kubwiro, vanorinda rinda rake. Now, vakutenda Mwari nekuverenga kwaitwa shoko ravo. Panapa ndofunga pakati chiverenga Bhaibheri riri kubuditsa pachena pfungwa imwe chete yokuti panofa vanhu havafe nekuda kwemazera kana chii. Because mukatarisa explanation iri kutanga kuuya ndeyekuti vamwe vachafa mabhonzo avo akazara mungo, zvikanzi hwedza dzavo dzizere nechinai nomukaka, zvichireva kuti they are still young. Verse 23 inotozoti umwe anofa asina kumboravira zvakanaka. That will happen in this life. Zvakanaka zvicharayirwa nevamwe asi vamwe havazvirayiri. Zvakanaka zvichaonekwa nevamwe asi vamwe havazvioni. This is true. We will never run away from it. Tine vamwe vaidzidza na Livingston. They will continue living, but he is no more. Izvozvo must give us a reason yekuti one day this must come to an end. Life will never be fair. And no one can give us a key to fairness. Even if tikadi Bhaibheri paraka richiverekwa rati hamuna kubvunza here vanofamba nenzira uye hamuzivi here mubayiro yavo kuti wakaipa achabviswa pazuva rehasha dzaMwari. Hamuna kundinzwa zvakanaka? Bhaibheri riri kuti nyange mukabvunza vanopfuura nenzira vakakupai tsanangudzo, the fairness and judgment will never be brought today. Asi pazuva rokuguma Mwari achaita zvinofanira kuitirwa vose vakaipa. Hakuna wakaipa achatiza ruoko rwaMwari. Ende hakuna akaipa akakonzera umwe kuti asararame mazuva ake. Hakuna akaipa akadzvanyirira umwe kuti asaravire zvakanaka. Achapiwa mukana wekuinjoya zuva raMwari. Hamuna kundinzwa zvakanaka? Kana wakabata kidze vanhu kuti vanakirwe nhasi, a day of wrath of God is coming. Amen. And you will face it for sure. Kune vanhu vari kutadzisa vanhu kufara pano. Kune munhu anouraya vachine upenyu. And as we speak, Livingston had life which is brighter. Umwe munhu akafunga kuti zvinofanira kuguma. A day of the Lord is coming. And you will not stand the day of the Lord. Nasi uno ndikati erida toita sei neakauraya. Pfungwa ingangoti iye akafa tingadaro tatsivirwa. But there is no benefit for us. But zvinoitwa naMwari mubayiro muhombe kudarika zvingaitwa nomunhu. Patiri kubva pano tichidzokera kumba. Let's wait on the day of the Lord. And that day is coming. Job anoti akarara achirwadziwa neupfumi hwaparara nemaronda ari panyama nevana vafa. Anoti iye neimwe yenguva ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu uye achasimuka pazuva rokuguma. Ndikabvunza mai vaLivingston nhasi kuti what has been robbed of you? There is a lot that has been robbed. Kune mota dzaifana kupaka pamba, they will never park again. Kune ndege dzaifana kuburukwa nadzo, hadzichabhurukwe because someone decided to end something that was bright. But the day of the Lord is coming. Thank you. And Mwari achapa mubayiro, but ati handisi kuzoita sezvangarongwa nemunhu kana kubvunza munhu, because verse 22 yati ndiani angadzidzisa Mwari kuziva. Handiti tese we are not very sure of what happened.
but God knows what happened. Mwari haudzirwi akazviona, and he is keeping the record. Ukaverenga Bible kuna zvakazarurwa inotiyo zvino ndakaona vaduku nevakuru vakange vakafa neimwe bhuku ikazarurwa. Everyone who is living, there is a book that is being recorded. Like it or not, whatever you do is being recorded. And then God will open the record and it will be read and your judgment will be given. Saka munamato wangu ndio Maiva Livingston, as you live here, pamaisenzera vana 2, it's now 1. Nenda South Africa, muchidzoka mchiti pamwe vana vanga wane upenyu. But in some point in time, another evil hand was used to end a life. And this is also recorded. Bible kuna mateori notiro misodzi yenyu yakaverengwa. Mwari wakaichengeta mukomichi isingadeuki. Kuchema kwa muri kuita zviri kuonekwa nezvisingaoneke, God is recording. And the day is going to come when God will read the tears. Chimbofungai kuti how many people are crying nevamwe vasingamuzivi. Indakatanga kumuchema ndisingamuzivi. And my question was, but how evil can a man end the life of a youthful person? Imi imbonditaurirai ndoda kuti ndipedze. Kana tikashinga chaizvo chaizvo kurarama zvinofadza Mwari, we will see brighter in everyone. Munhu wese akakutenderedza so ukanamata uchitya Mwari unoona kukosha kwemunhu iyeye. A person who ends life is no longer a person but the devil himself. Kana ukaona uchishinga kuita izvi, womira uchiti ndakamirira Kristu kuuya kwake, idi paanouya you will find what you are looking for. Dai Kristu atibatsira patiri kubva pano mhuri ichidzokera kumba, find solace and rest in the word of God. Let God carry you through from now until then. Nyango mukaona mota dzichipaka pa next door pavana vane zera nerakafa mwana wenyu ari, tell God, God, you know my desire. I always wanted the best for my child. Kana uripo pano rega ndikutaurire hama, it would never end well with you. God is not God of revenge, but God is God of revelation. He will give it out and it will be known, and your judgment will be worth you. Upenyu huno ngati uite tichitya Mwari. Hama dzasara pamuchatarisana namai avo, don't treat this woman as a mourning woman, but treat her as a human being. Kune vanhu vari pano vanoda kutovatarisa somunhu unochema. Some will take advantage of mchina mwana mkomana, mangosara nomwana musikana. Zvino zvakazodai ndimi wokufirwa, I'm coming, I have a solution. Let me tell you, my Livingston, hapana achauya nesolution kumba kwenyu. God knows your story. Let no man step at your door and say ndineda kukumutsirai mwana. Even akamumutsa, then what? I was just talking na elder Mota Matatiri. Some people after 3 years they will come out toda kufika justice kukoti mwana uya hana kuuraiwa zvakanaka, then what at the end of the day? Let's not make money out of continue plicking in muchironda chachakupora. Kana zvapera ngativaregei vazorore. Kwete kuramba ichidzoka tauya toda kuenda kukoti movatorasvo votanga kuchema patsva. Treat this woman as a woman akarasikirwa anoda kunyaradzwa. When we meet with her, ngativanamatire. Kana tikavaona ngativanzwirei sokunzwira kwataida kuitirwa kana tiri takapinda pa situation. Bible rinongozobudisa pachena ndakutopedza kuna zvakazarurwa chapter 21 verse 4. Tiverengere elder, so that we have the solace in the word of God. Mwari ngatinyaradze tese hama neshamwari vauya vose vatikuta kuzochema apa. Surely your sympathy has been recorded. Chawavinga pano kuzochema, it's recorded. And the Mwari achakupa mubayiro pazuva rokuguma. Zvakazarurwa 21 verse 4. Verse 4. Uchapisika misodzi yose pameso avo. And God will wipe away all tears. Rufu haruchavipo. And death will never be there. Kana kuchema. Even crying. Kana kurira. Even mourning. Kana kutambudzika zvingavipo. Even suffering will never be there. Nokuti zvokutanga zvapfuura. Ichi chinonzi rufu is in the first chapter. The second chapter tells us God will repay
those of the first chapter, and he will take only perfect to the second chapter. Regai nditi muri yose yarasikirwa nomukomana. Strive to be in the second chapter, where there will be no more death. You will live with your loved ones forever. Mu second chapter hatizovine kuchema. Mu second chapter hakuzovine kurira. Nekuti zvokutanga zvinenge zvapfuura. Ku second chapter hakuna vanhu vanouraya vamwe for no apparent reason. Because the first chapter ndo ine vanhu vasina moyo. But the second chapter ine vanhu vane moyo. This is my prayer. Don't strive to end in the first chapter. Kana urufunga kuunganidza upfumi usafunge kushandisa umwe munhu. Unganidza iwe pachako. Because the second chapter is coming. In the second chapter, we will not have people who are rich from plucking other people, but who are rich from their own sweat. The second chapter is coming. In the second chapter, we will enjoy, not endure. Second chapter, haipindi vanhu vanoshandisa vamwe. Second chapter, haipindi vanhu vasina rudo nevamwe. Shingairira hama yangu iwe neni to enter the second chapter. Matisingacheme misodzi yabviswa naKristu. Toda kuti tive nenguva yekunamata as we lay Livingston to rest and wait for that day when judgment will be brought. Mwari vachaita zvavanofanira kuita. Isu hapana chimwe chatichagona kuita. From now onwards, we are waiting for the day of judgment. Let it come with the judgment that is true and just. Whoever says, "I'm not here, Mwari, I also wish to be in the second chapter. I also strive to be in the second chapter." You can raise your hand so that we pray together. Second chapter is coming. Baba wedu ari kudenga namponesi Jesu na Mwari mweya mutsvene. Toda kukutendai nokuti shoko renyu rinotaura zvokwadi isingagone kudziviswa nomunhu. Even if it is too blunt, it is still the truth. We need you more than ever. This time is not acceptable in anyone's life. Tariro yaivepo. So kuona kwamakaita pashirikadzi yepa9 kuti mwanakomana achazove noupenyu achienda kunoradzikwa. You came and resurrected him, not for the sake of your glory, but for the sake of humanity, to see how good you are. It cannot happen for us today kuti muti mutsire Livingston, but raise another person who will take his place in this family. Raise that girl that has been left in this world without a brother to be the brother and sister and no one to disturb it. Kune vamwe vakamirira kupedzisa pasara. May you be their protector. Muri haidi shinda, haidi dombo, inoda imi mbune muichengete. Kune vamwe vachafambira vachitsvaka kuda kunyaradza nokuwedzera kuisa munyu paronda. Ivai mudziviriri wavo kune vakadaro. Irwai hondo dzavo muri mega. Hope dzichaunzwa naDiablos kuti dzirotwe. Achiti ndoda kuti munotsiva mhaka yangu kuna nhingi. Imi Mwari mirai mudzivise zvakadaro. Mhaka muchauya muchiri pamoga. Takasimudza maoko tose in our morning session. Tiri kuti Mwari, we also look forward to second chapter. Patisingacheme, patisingariri. Rufu runenge rusimo mu second chapter. Because rwakauya neuya asingade kuti tifare. Miraiona mai va Livingston. Vanoda imi kunyanya kudarika vose. Kana mavaringanisira Mwari, tirangarire isu tine mufaro kudzimba dzedu. Patichange tichidya tichiguta, she might not be eating, but the food is there. Mwari, itaiwo kuti imi muve munyaradzi wavo. Talk to the heart and the heart shall hear you. Batai pamoyo muri moga. Pavanotarisa mutumbi womwana wavo uchidzika. Not in full body, but in the part of the body. Ndinokumbira Mwari, munyaradze. Muvataridze Jerusalema idzva ramakamirira kuvapa kana vakatenda mamuri. Vachagara na Livingston when judgment has been given. Totenda Mwari nokuti zvatakumbira muchatiitira. And you will stand with us forever. In Jesus' name we pray, amen. Mwari atikomborere, Mwari atiitire zvakanaka. We will go ahead and lower the body. Tichiwana nguva yokuimba, then we do anything else kumberi. Chadzosera nguva kuna MC. Unoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri
ndati imi munoramba munoramba imi munoramba munoramba Mwariwe munoramba munoramba Baba munoramba munoramba Oh munoramba munoramba Ibi munoramba munoramba Baba nguwa dzese munoramba Baba mangwananiwo munoramba kana masikatiwo munoramba Munoramba, itongo wadzose